Tinokutokezai mabuja akanakidza tauya nhau dzanyasi kamuzuva rochipfumbamwe mumwedzi uno waKukadzi. Ipapa tikada kuverenga asara mazuva makumi masere noribodzi kuti chikwata chonhabvu mawarriors watambe mutambo uri kuteera, mutambo wavari kutamba dzimwe nyika. Ndokapagoreketiwa naKitsikhovhendiri kuti kwai nhandare yeNational Sports Stadium inenge yakusenza panotamba mutambo. Rekai tigoringa kuti vanozviita sei izvozvo. Chedu kuringa tinenge chikunyepa ipo zvinenge zvichiitika. Munhau dzanyasi Tshabangu abva azviita kuzviisa kuSenate, watoSenator paye haidi kudya zvawapfupi nokureba. Zvachemubi yedu ari kuita kufara izvezvi, iye kutsatsa pulu Lilian Mulilo Kabondo Teresa Chapfudza Sam pabodzipono wamwe wari kusvika wapfumbamwe wese watopo ipapo wamaSenator. Ndokunakiwa kauku. Rekai tione kuti vanozvipedza sei izvozvo. Ipapa rekai tione kuti bobato roCCC wachagodini. Wamwe wakutanda izvezvi kunyepera kupupurika kuti kwai musangano kuno wari webato roCCC kuno vanhu vachazvidaba izvozvo. Rekai tione ipapa wamwe warindoti aiwa itai henyu zvamuri kuitazvo, tamirira kuona kuti tiri kuenda kupi naChamisa. Tinenge tiri kunyepa ipo zvinenge zvichiitika kuti zviri kuitika kupi. Fortune Charumbira agoreketa pwito dzache achireketa kuti kwai Gukurahundi yenge isiriba kuurayiwa kwevanhu vazhinji. Kuramba kuti genocide iyoyi. Rekai tione ipapa nomanhamba anoreketiwa kuti kuti agourayiwa nguva yacho. Unobva watoona kuti wakuru vari bechisvinhu chavari kufunga. Rekai tione pokare wabva warambidza kaiwo naMambo kwai anakadzitape vari kudiwa kuti vagoburitse pachena zvinenge zvichiitika kana munyaya yakatomboka nyai koGukurahundi kacho. Kuno kana zvaita kudando kamu zvaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Tinoramba takaringa tikunyepa imo. Apa imwe nyaya iri kurwadza kureketa kuno inyaya vanhu vari kunziputsa dzimba dzenyu. Varume vanhu vagara makore varipo panzvimbo dzavari. Wakauya manje ba wana makore chaiwo masvinu vari kundonziputsai. Varume tima rakadaro ndakarisaya ini kuti rinoboya kepi. Unotoona kutoti murambatsvina vanoramba vachindoibenhutsa pano panopera pamakore mairi vari kuita izvozvo kuti pwanyira vanhu dzimba. Panopera pamakore matatu waribe kuita zvibodzizvo. Unobva waita kuona kuti apa nokunaya kuri kuda kuitika ikoku, mvura kukokera iri kuita apa wadzingiwa pokugara, chawakarimacho chakutoda kutumbuka kana chiri chisvinu kuno chichitumbuka wobva wanzi ibva ipapo. Mabuja idi njodo ichaitiwa nonzara nowanhuka yakaita kunyangariwa. Rekai hedu tirambe takaringa kwazvinenge zvichienda. Wamunangarirwa wangu ari kuBotswana nyasi kumusangano wangu ari kuita weZimbabwe Botswana Summit. Ipapa wagoreketa wakati taakuda manje kuti tiite zambuko rinochimbidza kubidza vanhu one stop border post pachirungu. Kunotamirirawo Botswanawo kuti warekete kuti zviri kuitika chere kana kuti manyepo. Nokuti wakuru kwedu vanobva vandoreketa zvinhu ngezviri kutebva zvateitika ipapo. Ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachizviita sei tichizokunyepai. Kutanda kwakagoita Jobosikara National Democratic People's Convention yaagoreketa nozuro. Wanoringa nozvomatongerwo enyika wari kureketa kuti murume uyu sokupera kwehondo yemuseve kwaakuita uku. Kwai zvese zvaakuita zvizvi unobva waita kuona kuti ana Fred Masarirevu nana Morgan Komichi wakabva wandomunyepera wakamuti ndiwe munhu chaiye uri kuita tusvinu kuno pachiribe. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti vanoperera kupi. Asi
tiri kuona baari kuita zvimwe zvinhu ipapa. Kubulawayo wanotengesa musika waye kwai wabvumirwa manje kuti watengesere mugwagwa unonzi 5 uya. Tikuramba tichiti aiwa zvakanaka zvisvino dai zvaenderera mberi. Apawo pokare hurumende yavhiringidza vanhu vazhinji kureketa kuno payaburitsa mitengo inochokuita nobazi rinoringana zvokunyoresa vanhu yese yokutora mapepa okuzvahwa kuchinja mazita kudini yese yandoisiwa iri mari yokunze kwenyika. Asi wapedza wobva wati tinoda kusimbisa mari yomunyika, kosimbisa eka nokuisenzesa yoga yegani. Wanobva watoona kuti wari kuita kuti bata kuusu chaiko, kutamba nokutamba nopfungwa dzedu chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa ipapo kuti wanoipedza sei. Kambani yoFossil Contracting kureketa kuno yaita tuzvinhu bai yabva yaita ipapa zvatovhiringa wazhinji nokutoti yakutotanda kutsvaka zvikonzero zvokuti itadze kupedza pakareketiwa kuti inofanira kupedzapo. Yakutoti kuno vanhu vanodzimba dziri mumhera momugwagwa dziri kufanira kupunziwa waribe kuburika mudzimbadzo saka takunonotsiwa. Pedzai zvimwe zvese musare neipapo basi tione kana chiri chokwadi. Kuno heno mabi yangu munondozvionawo zvakadando. Apa wamunangarwa manji kureketa kuno wachizoisa zviri pamutemo makambani 20 noribodzi kuti areke kugoburitsa pachena kuti wari kutengepi zvinhu, wari kutenga kunani pokare kuti wari kutenga mari nezvimwe zvakadandando. Apa kuita sadaka idi kwaika kusiya goso riri mumatere idi dora rinopedziwa rese kusara pasi paribe kana chinhu chibodzi. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Asi wendo huno wakuita kunyoporera kienda idi dai yawe wachimbidza kuti yamura takanuhwa kubva pautongi hwaZANU-PF wakaita kudandi. Bulletin iri kuramba ichisungira vana veZimbabwe kureketa kuno apa marezinesi kwai yagoreketa kuti haiwaba kwai kana wakatora class 2 izvezvi unotoita class 4 kana waenda kuBulletin kunze kwokuti wakatora class 2 mazuva akasiyana no class 4 ndipo wanozokupa warume unobva waita kuona idi kuti idi paribe chisvino kambwa kamwahu. Asi nhamo yomuZimbabwe inoramba yakaita kuteerana naye kudoti ndaburikawo munyika unopfumvura unoramba uchindosviniwa basi. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Wicknell chivhayo kwai ipapa aisiwa pakuferefetiwa noZimbabwe Anti-Corruption Commission. Wari kuda kuferefeta kuti waringe nekubata kuti mari yache agoiboyepi yaari kuita kupfatsura kudari. Wakada kuzvitsvaka penoka ndidzo dzinosvipiwa dzinomundomuka dzakaita kuzara. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Kana paine nyaya tinenge tichikunyepai kuti waboye nyaya yakaita sei. Ferton Kamambo agonangidzira kuti Philip Chiyangwa ndiye ari kukonzeresa kuti iye Ferton avhiringidziwe. Paribe kuziva chokwadi nomanyepo ipapa. Rekai tirambe takaringa kuti vanenge vachiipedza sei. Peno achaendesiwa kumatare futi ticharamba takaringa. Gurukota rinoringana zvemutambo Kitsi Coventry pwito dzache dzakaita kunyangariwa. Ipapa areketa kuti kwai takaboya kambani yokuti iti nadzirire nhandare yobhora yoNational Sports Stadium kuti ikone kugosenzeka zvokutoti panotambiwa mutambo wonyika kwai inofanira yaita hede. Wakabvirira kureketa izvozvo mugore 2020 akareketa 2021 akareketapo kare. Kuno zvinoramba zvinoreketiwa zvinhu zibodzizvo. Imi ngavati nyare ngavatibvire kumhepo wareke kugoita pwito dzakaita kudando. Kaidu tirambe takaringa kuti pasi rese kwakamira sei. MuSouth Africa waRamaphosa waakuendera mberi nokutsvaka rutsigiro bato roNC wachiita wachimbotendera zvawo kunge waribe basa. Rekai tirambe takaringa tinonge tiri kunyepai kuti zvinenge zvipera sei.
kwai maJerimani agototi ari kuda kuendesa kudare dzimhosva malaika mahlatsi nonyaya yacho yokureketa zvinhu zvakanyangara pamusoro poIsraeri. Mabuja wendo huno kwai kana watoda kutsigira no Palestine wotoita kuchama chaiko nokutoti inokunyangarira kupiriguka chaiko wanenge wakutomhanyira wobva wati wakawenga waIsraeri wakawenga waIsraeri. Idi zvakaita kunyangara. Dai kuri kwedu waiita kunyarara chaiko. Kwai umwe musha unochengeta zvinhu zvokudhara museum pachirungu kuAmerica kwai wakubenutsa zvinhu zvakabiwa kuna mambo waAshanti makore kare kare. Tikutenda izvozvo kugana kuku wari kuita kufara chaizvo. Ngazvienderere mberi zvakadando. Nyaya yokuru kuhwara kuita hwarawa kwaJoe Biden kwakuenderera mberi izvezvi anenge akutotaika nzero chaiko. Ukatomungwa kureketa unototi watsanuwawa kana mubvana wapfene chaiye anoreketa zvesvino panaiyo zvauri kuita. Pachiribe kana chinhu ipapo kuti wati ndiye mutungamiri wenyika ari kutoziva kuti kusaina kuti nyukiriya anoita sei. Unobva waita kuzvisaya idi. Tikutotenda idi kuti ari kuita achikangamwa zvimwe zvacho. Kuramba dai ari munhu ari kuita nhalo dziribe basa pakureita kunyangariwa kunyanya maningi. Kaidu tirambe takaringa kuti wanenge wachiipedza sei. Apa mwanakomana wamambo Charles Prince Harry kwai izvezvi aita kunyangariwa ari kuzvidaba. Gonza achagobhadhawa mari nomapepanhau wakanga wamuvhurira foni yacho zvisiri pamutemo. Tiri kufara nazvo. Ngawaita wabhadhare mari kundoti zvakutonetsa kuti tiribo chekuhwinawo ipapo. Dai wari wamwe wandoita kuti tiboyewo kana dhora ribodzi zvaro zvaindoita zviri nani. Apa kwai kuIsraeri wari kuramba wakaita kutsika madziro kuramba kuvhura zambuko rinopinza chokudya nokubatsira vanhu kuPalestine. Idi unobva waita kuona kuti zvese zviri kureketeka kuti kwai zvisvino paribe chisvino kana chibodzi. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi chizokunyepai. Ndini wenyu mabuja Mhanduwe Wenhau. Toboyana zuva ramangwana.